Mamukaseko mhuri yeZimbabwe, regai tisangane mangwanani ano tingopanana 1 or 2 updates dzatakatarisana nadzo semhuri yeZimbabwe. Tinoda kutenda Mwari vanotisanganisa uye vanoramba vachitipa mwoyo wehumwe chete. Zimbabwe inogona bedzi kungosimudzwa nekubatana kwemhuri yeZimbabwe. Isu vari kunetseka tinofanirwa kunge tiri kurutivi rumwe chete, neavo vanozviti zvigananda vanofanirwa kunga vari kurutivi rumwe chete. Hatiwanzotaura zvakanyanya nhasi nekuda kwekuti tinoda kupa mukana kuna Comrade Bombshell Geza vachitaura nhasi kuti vatipe gwara kuti tinofamba sei. Saka tichaadresa mangwanani ano tobva taregedza platform kuita kuti vakuru vedu vawane mukana wekuzotaura. Munhu wese 8:30 ngatisanganei paYouTube tinzwe kuti Comrade Bombshell vauya nerekuti kudii towards our move yekusunungura nyika. We have been preaching the issue of unity. Tikakupai masignal ekubatana, tikati taurai nezvematambudziko enyika kuti muzive patakamira. Uye zvakare tinoda kutenda kuti mese manga muchitinzwa. So we are going to give the platform kuvakuru kuti vambotaura Mwari vachitiitira zvakanaka. But tisati tasvika pa2030 regai titaure nenyaya yekuti we are on the platform of politics in Zimbabwe. Anything chine chekuita nematongerwo enyika munofanirwa kuzviziva kuti zvine maprinciples azvo azvinofanirwa kufamba nawo. Ndosaka muchiona tichifighta towards the issue yekuti we need to free Comrade Nyoka Yamabhunu. So just to recap, the issue yatapinda pairi now ndeyekuita fundraising yemari iri towards the payment yema-restitutions kuma-courts ekuZimbabwe. Because we are politicians, we understand the principles of politics, and at the same time, we also understand the judiciary system of our country, of all the countries dzinotamba politics. So we really need to separate politics from the judiciary system. Naizvozvo, we don't want to actually defeat the demand of justice through political pressure. Saka let's all believe kuti Comrade Nyoka Yamabhunu needs to be helped by us as the people of Zimbabwe towards making him free and rejoin the family. Saka ndo mamirira zvakaita. Tiri kutsvaga $3,700. I have been speaking nema businessmen vamwewo vatinoziva vari mudhuze nesu kuti tigone kubatsirana. Ini ndabvisa yangu $74 is there. So tiri kutsvaga 49 people vanogona kubatsira nema $74 tobva taikwanisa mari iyoyo. We are going to go tobhadhara ma-restitutions, then todzoka nema-receipts acho, because we really believe ini neZANU-PF nevamwe ve-opposition vanozviziva kuti Comrade Nyoka Yamabhunu is not a threat. Comrade Nyoka Yamabhunu did not have any arms deal with any country. Comrade Nyoka Yamabhunu has never traveled to any country of a threat. Comrade Nyoka Yamabhunu has never invented any mechanism which is focused on military training. Comrade Nyoka Yamabhunu has never recruited anyone. Comrade Nyoka Yamabhunu has got no training ground or hosting country to actually train the people so that they can actually start a war in Zimbabwe. He is a child who was expressing a feeling
that the country is being mismanaged. Therefore, the people of Zimbabwe are not happy. Saka izvozvo kungozvitaura ndiyo yatinoti freedom of expression yacho, uye zvakare ndo yatinoti freedom of association, kana vachizviassociata nevanopikisa hurumende, nekuda kwekuti our country is a democratic country. Therefore, yes, one way or the other mistakes may be there, but we really need to be very cautious on how we approach this matter, so that we don't actually play our politics as the Zimbabweans in the foreign land court. So we don't want the South African courts to be used or arm twisted by our political goals to actually save us. We don't want that. Let us now separate this thing from the judicial system. Yes, I understand, we respect the justice system of Zimbabwe, and we are going to follow the path and making sure that we meet the demand of that justice. But at the same time, regedzai mwana aende kumhuri yake. So ndo yatiri kuti tese semhuri yeZimbabwe ngatibatanei. Tine vanhu vari over 88,000 following Comrade Nyoka Mabunu. What he was talking resonates with the problems of Zimbabwe. Vazhinji venyu makanga muchifara achitaura mwana akataura zvinokufadzai, uye zvakare the fact yekuti he cannot afford his legal bills, he cannot afford his well-being expenses, he cannot afford even the family. As I'm talking to you now, vana vakamira kuenda kuchikoro. Therefore, this is no longer politics. Nekuda kwekuti the real culprits maybe they are not even implicated into this punishment mechanism. Saka it's time to stand in solidarity with the Comrade Nyoka Mabunu. As for my problems now, ZANU-PF, we are going to make sure kuti we are going to operate and address those issues with ZANU-PF on the platform of politics. Dambudziko ratinonyatsoziva kuti kujoina ZANU-PF kujoina zvigure, vane mapools emadhaka avanotanga vati huya upinde umu, wotanga wazorwa madhaka navo wozoti huya titaure chiuya titambe politics. Ndo zvazvakaita muZANU-PF. Munotanga maiswa madhaka, hautambe politics muZANU-PF usina kupinda mupulu yemadhaka ecorruption. Kana vapedza vozoshanda nevo vachizviziva kuti une mark yemadhaka epulu yavo, inenge billionaires club yekuti munotamba makavhara zvironda neheti, asi muchizivana kuti uyu paari ane honya. Paunongobuda mumaprinciples avo ari kuparadza nyika, unotanga kuteverwa. So we understand that. Let's just accept. Inini, I have never been a member of ZANU-PF in any case, not even in my place, Yandinova. We have never supported ZANU-PF. I play politics in respect of knowing that our country is a multi-party state. We are allowed to oppose, and we are not going to lose respect in our bid to oppose. Let us play the competition of ideas as an approach of our political warfare. Saka Comrade Nyoka Mabunu has been part of ZANU-PF, we know, but let us accept him to the side of opposition. Help him as a child. Tivabatsire vabude. Isu tinozviziva kuti ZANU-PF inoshanda sei. Asi try kumobilize as of now to prove and make sure that the political war of ZANU-PF must not be played in the foreign lands courts. Saka ngatibatsirane imhuri yeZimbabwe. Issue yatinayo, zvakangonaka kuti
President Mnangagwa and all the people of ZANU-PF, including our intelligence, be in a position to accept the constructive criticism, nekuti iyoyo ichakubatsirai kuti muone zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Takazvitaura tikati makarasa toni yekutonga nyika pamakangoita Mugagau declaration iya yamakaita coup yekutanga. Coup iyoyo haina kuzenge ichiseva the interests dzevanhu, ukashandisa army kusvikira kuzoita imwe coup. Saka we cannot talk of democracy kana tichitaura nezve ZANU-PF. Takangofanana, ngatiendei paplatform yekudzidza tese sevana veZimbabwe kuti we can actually compete on the ideas. Nyaya dzekuti munhu ataura zvakaipa pamusoro pezviri kuitwa nemusangano wenyu anonzi mutengesi, ndio mwoyo umwe chete wakakonzera kuti nhasi Ndabaningi Stole ange asiri paHeroes Acre, nekuti you are not in a position to accept constructive criticism. Ndo saka takataura kuti mukaona opposition ine simba ichinge yapinda, inofanirwa kutanga kubatanidza vanhu. Principle of driving politics based on division is not going to work. Ndo yakakonzera kuti tiluze ropa rizhinji ratinoluza every time, because you are protecting power using the military and security force, of which we are not enemies. Tiri vana veZimbabwe tese. Takazvitaura tikati hazvisisinei Ndabaningi Stole haadzoswe zvake paHeroes Acre. Tinozviziva, tinavo tete vedu varimo mugovernment, the Minister of Defense Amai Opa Muchinguri, mwana wekumaNikaland, anozviziva. Tinofanirwa kuti kana tapinda to declare pakarara baba Ndabaningi Stole as a sacred monument place, chavigwa magamba vanorwira democracy in Chipinge Manicaland. Ndo zvazvakaita izvozvo. We need to make sure kuti tinoisa a national recognition of a day kunyaya dzakaitika kumaTebeleland, togadzira a mechanism inokonzola vanhu vekumaTebeleland over the unfortunate which happened there, as a way yekuti tigadzirise nyaya dzakapatsanura nyika, tivake nyika tichienda kumberi. Izvi zvekutonga nehasha nekuchengetedza simba kubudikidza nemasecurity forces hakuna kwazvinotiendesa. Ngatidzokerei kana tati ZANU-PF inoda kutonga pamwe chete nevamwe, ngatichitonga itese. Yakagadzirwa paHighfields muna 1963, ZANU-PF was compromised. Saka izvozvo ndo zvatiri kutaura kuti let us come back to our senses as the people of Zimbabwe and start playing politics not in the roadmap yatakaisirwa nana John Foster. Aiwa, handizvo zvatinofanirwa kuita izvozvo. Tinofanirwa kutamba politics dzedu in the African democratic way, inotenderana nekudevelopa nyika. Izvozvo tinotongozviita chete kana tiine constructive mind. Saka ngatigadzirei a mechanism inoita kuti vana vave free kutaura. Don't feel threatened mupower. Saka vese vatiri kutsvaga, batsirai Comrade Nyoka Yamabhunu. I will personally go on the ground to pay that restitution in respect of our judiciary system. And I have vowed that panobuda article ye BBC, you are going to see that. Ndichaenda inini kunobhadhara mari yacho with some people who will be accompanying me. I am announcing this kuitira kuti kujudiciary system yeZimbabwe macourts muve ready nepaperwork, because tiri kuuya. Asi kana tichinge tapedza, tinoti Comrade Nyoka Yamabhunu will himself work towards
re-amending the relationship with the Zimbabwean government kuti ave free kupinda nekubuda. Ngatiregedzei kuhwina ma-arguments, but let us start working towards winning our people. Hatigone kuita nyika ine vazhinji vakabudiswa. Izvezvi G40 haipindi muZimbabwe. Ndo saka mchiona Walter Mzembi nhasi kuzama kupinda wataane matambudziko. We can't have a paper trail on what happened, but we cannot have a divided country as a nation. No, we need to come to our senses, the people of Zimbabwe, and start creating a conducive ground to be competent towards building our nation. Ndo zvatiri kutaura. Isu pano we are up and down helping Comrade Nyoka Mabunu. We were not the authors of all this, but we are here because he's a fellow Zimbabwean, and we are going to stand with the Zimbabweans every time we find them in problems. Izvozvo ndo zvinofanirwa kuzikanwa. That is why as of now we have started engaging nema-progressive forces ari regional sektaura kwandakamboita. Toda kutenda because Operation Dudula has started actually giving us attention on this matter. We need to actually understand kuti the political part has been played, and we are going to make sure that we serve the demand of justice, and this is going to give us a good image. What we don't want is the South African courts to be the playground for our political warfare. That must not happen that way. Vana mukoma vangu vari ku-intelligence, we love you so much. We know kuti you are doing a great job, muri kuita basa, but as of now you must come to the side of the masses. Tivake nyika. Vana mukoma vangu kumasoja, military intelligence, including SAS, special air service, mapurisa edu, uyai kurutivi rwevanhu tigadzire nyika, including the cadres in ZANU-PF vari pa-comfort zone. You know, this country doesn't belong to you. It belongs to generations. Let us stand therefore. Mari inopererwa, ikakupa pekugara, ikakupa mari, ikakupa mukana wekudzidzisa vana, yobva yakupa chekufambisa. Chero ukaita 100 wemota ufambe nadzo dzese, unogona kufamba neimwe chete panguva. Ndo zvinotaura kuti mari inopererwa. Chimwe chainogona kuita chikatozokuparadza is to corrupt you, because you will start thinking that ndiwe wakabata nyika. Therefore, let us stand as the people. Saka ngatibatanei semhuri yeZimbabwe, tivake nyika yedu. Let us show the competence. Eni pano I vow that I am going to take Manicaland. Manicaland, we are going to take it under opposition, and I am vowing this on the point of focus mu politics, because ndo zvakaita. And it nyika iyi ndeyedu. We don't have the mandate to disrespect. Inini ndakataura kuti handigoni kudisrespecta President Mnangagwa, because I respect the constitution of Zimbabwe, and by so doing, it's a sacred constitution. What it says is what we follow. As to how did we ascend is another day's debate, but the point is, let us start from the platform of not undermining each other. Respect must follow unity, and we are going to see that we are going to be able to build our country. Saka mese vana veZimbabwe, I am kindly asking my business people edu vanokwanisa, tiri kutsvagawo 49 people vanogona kutipawo $74. We wanna go and restitute nyaya Comrade Nyoka Mabunu, and kana tichinge tapedza, we are going to record kuti we have managed to rescue one of our own. Comrade Nyoka Mabunu has got a right to life, and he has got a right to freedom.
Saka tiri kuzviita in the patriotic spirit. We are Zimbabweans. Whether tikada kutrya, we must not actually depend on the international pressure to actually resolve our problems which we are having in the country. No, it mustn't go like that way. We must have a mechanism of approach which we are going to use as the Zimbabwean to build our nation. Therefore, ini kuti I'm an opposition participant or in politics, hazvifanirwi kuita kuti inini nditye kupinda muZimbabwe. That is why ndinopinda muZimbabwe pandinoda, ndinobuda muZimbabwe pandinoda. I go to Mozambique pandinoda, ndinobuda Mozambique pandinoda. I go to Swaziland pandinoda, ndinobuda muSwaziland pandinoda. I go to Lesotho pandinoda, ndinobuda muLesotho pandinoda. Can go to Namibia because Africa is my home. So, like-minded, I want to actually call all the youth to come and understand exactly what I'm talking here. Pandakawana mukana na comrade Nyoka Mabunu, and pega pandona mukana na comrade Nyoka Mabunu, ndinovaudza. Politics akusikudhererana. Politics kupikisana with a clear mentality of displaying the alternative. Then togadzira chinhu chedu tichienda kumberi. Saka as of now, enough is enough. Muri Zimbabwe, please tibatsireiwo nemari yekurestituta comrade Nyoka Mabunu. Patinonoenda kukoti musi wa29 October, tofanira kunga tarestituta comrade Nyoka Mabunu. Painozopinda musi wa4, tinenge tapedzerana nemacourts ekuZimbabwe. Hatisiri kuti isusu the only way inodiwa ndeyekuti ngaenze kuZimbabwe. The demand of our justice is to settle the deficit which is there, or save the sentence. So we are choosing the alternative because this matter has been politicized. Ndakataura ndikati the reason why I'm saying it's politicized, Chris Mutsvangwa musi wa8 May akataura and he certified that this is a political matter. He actually went on to say South African laws has been invented to actually tell the people of Zimbabwe that this is not your home. Ndo mashoko akataurwa naChris Mutsvangwa. That qualifies this matter to be a political matter. Saka mwana hasiri safe kuya kuZimbabwean grounds. Gatimbatsirei, we are going to restitute to make sure that we meet all the demands of our judicial system. Then from there tombosiya mwana ozvigadzirira ukama hwake neZANU-PF, okumbira regero paanoda kukumbira regero, omaintaina stanzi yake paanoda kumaintaina stanzi yake. Then we go forward. We are Zimbabweans and we cannot maintain to be better Zimbabwean by destroying other people. Mazvita.